Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai muchirongwa icho chatinoti True Crime Stories, kana kuri kunzi zvimwe kuda unenge uine mhosva iyo yaunenge wakapara. Mushure mekunge wapara mhosva iyoyo then ukabva wachizosungwa, kana kuri kunzi unenge uchida kushare nesu everything that happened, zvose zvakakonzeresa kuti unge uchizopara mhosva iyoyo, unokwanisa kuuya nenyaya yako. It's either munotumidzira iri voice note kana kungotexta, then ndobva ndachizoverenga pane imwe message iyo yandakasotumidzirwa nevamwe mukoma vedu. Hanzi makadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo zita rangu ndinonzi Name Hidden. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakaponda munhu sezvakazotaurwa najaji kuti panguva yacho iyoyo ndainge ndichiri mwana mudiki. Zvechokwadi ndainge ndichiri mwana mudiki, asi ndakazovharirwa mujeri kwenguva refu. Panguva yacho iyoyo zvinhu izvi pazvakaitika ndainge ndiine makore 15 apo pandakabatsirana neimwe n'anga iyi yekuMozambique. Zvinhu izvi zvakaitika mainge muri mugore ra2006. Ndainge ndisingatombonzwisisi kuti zvose zvainge zvichiitika panguva yacho iyoyo chii chainge chichiitika. So mukomanashi kuvillage kwedu kwakauya imwe n'anga iyi yakauya achinzi murume uyu ainge ari tsikamutanda, saka akabatsira vanhu vakawanda. Even sekuru vangu vakatobatwawo kuti vainge vakaromba, vanhu vazhinji vakarasa zvinhu zvavo. Saka n'anga iyi yakazotogumisidzira yatoroora zvekare muvillage macho imomo. Nekufamba kwenguva n'anga iyi yaiwanzo kuti ikauya ichibva kuMozambique youya kwedu, then yaibva yachizonditora ndobva ndazotanga kufamba nayo ndichiibetsera, because ipapo yakati ndainge ndiine chipo zvekare. Nekufamba kwenguva ndaifanira kuti ndinge ndichizoitawo izvozvo zvekufamba ndichibatsira vanhu zveutsikamutanda. Vabereki vangu vakafara chaizvo because tainge tiri varombo vekupedzisira. Ende pavakangonzwa zvichinzi neniwo ndainge ndiine chipo chekuti ndinge ndichizofamba ndichibatsirawo ndichiita zveutsikamutanda, uye zvekare vachiona murume uyu upfumi hwaainge ainahwo, vabereki vangu vaitondimanikidza kuti ndinge ndichifamba naye murume uyu. Zvino nerimwe zuva akazouya murume iyeye in secret, zvainge zvisingambozivikanwi kana nani zvake, asi mukadzi wacho ndiye ainge achizviziva. Mukadzi uyu akasangana neni ndiri kumafuro, akabva ati ndaifanira kuti ndinge ndichizomutevera. Akabva anditi asi handidi kuti vanhu vange vachizozviona kuti wauya pamba pangu wazvinzwa here. Saka mukoma ndakabva ndazoita skiri rangu ndokubva ndachizoenda pamba pake. Ndakaenda pamba pake ndokubva ndachizopinda mukitchen. Ndichinopinda mukitchen ndikabva ndaona kuti murume wacho ainge aripo. Saka murume uyu akabva achizoti ainge auya kuzonditora, asi ainge achiri akamirira zvekare vamwe varume vatatu vemuvillage, in which takazoita 5 including nen'anga yacho iyoyo. Takabva tachizotanga kufamba mushure mekunge kunze kwasviba. Takafamba netsoka ndokubva tachizokrosa border tikaenda kuMozambique. Ende panguva yacho iyoyo tichifamba taiavoida kufamba tichishandisa mamain roads, taingofamba tingori mumasango chete. Takazosvika pane rimwe village, takati tava muvillage muyamya ndo patakabva tachizotaura neumwe murume uyu ainge aine zvigayo uye zvekare ainge aine mari. Saka vakabva vachizotanga kutaura iye murume uya nen'anga iyo yatainge taenda nayo kuMozambique, vakapinda mumatare. Izvi vakazviita kwenguva yakati rebei. Zvino vakazoti vapedza mukoma, ndo pandakatanga kunzwa kuti imwe room pari pamba pake mudhara uyu mainge muine munhu ainge achichema achiridza mhere. Saka takabva tachizoenda kuya mushure mekunge tatumwa nen'anga iya kuti tinge tichinomunyaradza. Saka takati tichinopinda muya ndokubva tatoona kuti zveshuwa mainge muine mukadzi ainge akasungwa, asi chimucheka icho chavainge vashandisa kumusunga muromo wake chainge chasununguka, ndokubva tamusunga zvekare. Ndakati ndichicherechedza ndichitarisa ndirimo murumu imomo, mukadzi uyu ndingangoti maybe
ainge ari zvekuma 20 years. Zvekare murumu imomo mavainge vakamuchengetera mainge muri mustorumu, uye zvekare mainge muine zvimwe zvigayo zvitsva zvainge zvakatomirira kuti zvinge zvichizotanga kushanda. Ndichiona zvose izvozvo zvichiitika, hana yangu yakabva yatanga kurova. Pasina kana nguva ndipo apo pakabva pachizouya n'anga iyaya nemurume uya ainge ari muridzi wepamba pacho ipapo patainge tiri. Saka murume uyu ainge akabata chimwe chimucheka cheblack, akafamba akabva aenda apo paainge ari mukadzi uya ndokubva achizoti kune umwe watainge tiinaye ange achisunungura chimucheka chiya chimwe icho chatainge tashandisa kumusunga mukadzi uya muromo wake. Akabva achizomumanikidza mukadzi uya kuti ange achivhura muromo wake. Inge ndisati ndakamboona munhu achibatwa nekutya sezvandakaona mukadzi iyeye achiita. Aita kubvunda kudedera, maziso akaita kuvhura, achitya mukoma. Akabva achizondonyerwa chimucheka chiya mumuromo ndokubva tazonzi tinge tichimusunga zvekare. Akarwidzana nesu mukadzi uya, asi takamukurira sezvo tainge tiri 4. N'anga iya nemurume uya vainge vakangomira zvavo. Ndipo apo patakabva tachizoudzwa kuti taifanira kuti tinge tichimuuraya, tichiita sekunge tiri kutouraya mbudzi. Hana yangu yakarova pandakanzwa n'anga iya ichitaura zvese izvozvo zvekuti mukadzi uyu taifanira kuti tinge tichimubatirana tobva tamuuraya, tichiita sekunge tiri kuvhiya mbudzi. Mukoma ndakada kuda kutiza, but ndakatya ndikati vanhu ava vanokwanisa kuzondiuraya, because vamwe vacho varume avo vatainge tiinavo, vanhu ivavo vaitorakidza kutoti kainge kasiri kekutanga kuuraya munhu. Matemo akaburitswa nemapanga akaburitswa. Umwe wacho akabva achizotumwa kumotikari ndokubva achizodzoka akabata chimhasa akabva achizochiwaridza pasi. Mukadzi uya akabva achizoradzikwa pachimhasa paya. Then mundara uya muridzi wepamusha ndokubva achizopfugama. N'anga iya ikabva yachizomuudza kuti ange achizodeketerera achidira fodya pasi. Akaita saizvozvo. Mukadzi uyu vakabva vachizotanga kumumwaya nemvura, then ndokubva vachizomumanikidza zvino kuti ange achinwa mushonga. Handizivi kuti mushonga wei wavakamumanikidza kuti ange achinwa. Ipapo mukoma ndipo apo pandakabva ndachizopiwa banga, mushure mekunge n'anga iya yandibvunza kuti ndainge ndakambobata zamu remunhukadzi here. Ndikabva ndati kwete. Saka ndakabva ndachizopiwa banga, ndikabva ndanzi mukadzi uyu ndaifanira kuti ndinge ndichimuuraya ndiri ini nekuti ndainge ndisina kana chitema. Mukoma ndakamboda kuramba, but ndakangonzwa voice rakangondiudza kuti vanhu ava kana kuri kunzi ukasashandidzana navo ivowo vachakuuraya vagokushandisa pamhiko idzi. Mukoma ndakapfugama, ndainge ndisingakwanisi kana kuita sei, asi umwe wacho mudhara watainge tiinaye akabva auya ndokubva andibata ruoko rwangu zvehasha, akabva andidzipa, akabva ati uyu tinomuuraya futi. Akaramba akandibata ruoko rwangu ndokubva achizoita kuti ndinge ndichizomubaya mukadzi uya. Mukadzi uyu ndakatanga ndamubaya padumbu ndokubva ndamubaya zvekare nechepahuro. Zvino akachizoti ava kutanga kubhlidha. Ndipo apo uyo ainge akabata demo akabva achizotanga kumugura makumbo ake. Vachiita zvose izvi mukoma, mukadzi uyu ainge achiri mupenyu. Then mudhara uya muridzi wepamusha akamhanya akadzoka akabata rimwe zigate ndokubva achizotanga kuchingedzira ropa richipinda mugate muya. Mukadzi uya ainge achingochema chete. Ndo patakabva tazonzi taifanira kuti tinge tichigura mapatsi ake. Hacksaw yakauya tikabva tatanga kumugura mapatsi ake. Tainge tichiisa mune rimwe zisaga, asi mundara uya akazopedzisira zvino ava kukanda zvekare fodya pasi achidetemba asi achifara achiti zvangu zvaita. Zvino takabva tachizotora mapatsi aya, vakatora mamwe. Panguva yacho iyoyo ainge ndava kusakwanisa kana kunzwisisa
kuti chiiko chainge chava kumbotora nzvimbo. Ndakazongokaruka ndotoona kuti tainge tatova musango tikabva tanzi taifanira kuti tinge tichichera gomba. Takachera gomba mukoma kuzonosvika kuma 2-6 ndopatakapedza. Rainge rakadzika kwazvo tikabva tachizongokanda masaga aya awo ainge aine mabody parts, but ndinofungidzira kuti vakatora musoro wake zvimwe kuda nemaoko. Ipapo hangu handichazivi. Takabva tachizopiwa mari, saka takazoti tava kudzoka kuZimbabwe. Madhara aya akabva ati kana ukangogara wazvitaura chete iwewe tinokuuraya. Handiziviwo kuti chii chakazongoitika mukoma. Ndakabva ndachizodzokera kuMozambique kuita sekunge ndakatongodanwa nemhepo yemufi. Ndakangokaruka ndatova kuMozambique. Ndakangobvawo pamba ndichingofamba chete. Ndakangoti ndichingonopinda muMozambique ndikabva ndatosungwa. Ndakasungwa mukoma ndikagara mujeri kwenguva refu. Ndakazotobudamo mujeri ndatokura. I then returned back to Zimbabwe. Nanhasi uno ndiri kuno hangu kuZimbabwe, but mukoma ndiri munhu anongogara achingoshushikana mumwoyo make nekuti handina kana kumbogara ndakawana counseling. Panguva yacho iyoyo pandakasungwa nemapurisa ekuMozambique, vakatotanga kutondirova vasingatozvizivawo kutoti iniwo zvose zvakaitika ipapo ndakatongomanikidzwa. Handinawo chandainge ndichikwanisa kuramba because ndaitya kuti varume vacho vanokwanisa kuzotondiuraya. Kusvika pari nhasi handina kana kumbogara ndakawana counseling. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Kana kuri kunziwo unenge uine mhosva iyo yaunenge wakapara uchida kushare nesu your own side of the story, please feel free to come to my inbox. Muisa voice note kana kuti muita zvekunyora. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi takaita wekugura mukadzi iyeye. Pakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.